wabva watoenda wafara wabva wadi wona kuti murume weka honestly ka pandakamuda nezvatavari izvo zvitaamumba ka it's totally different haasiri murume uyo andakada but what is the way out now ini hangu handifungi kuti ndichamuda ini handizvo zvandaifungidzira hazvisi kuenderana but nenyaya yekuti wakaroorwa mombe dziriko dzedanga dzana mai dzatozadza danga vakati mukashada akatiroora akabva abvisa nemombe yechimanda akabva abvisa nemombe yeumai danga rakauya everything woendawo kuna mai kana kuna teti mama wedu weka ndine dambudziko mukasha wenyu zvamunomuona akadai iwe hatimbodi kunzwa kana chaunotaura iwe ndiwe benzi mukwasha akatorera zvakadai uda kundinyadzisa ini munyika muno ndinonyarire pichwa munaka dzokera wadzokera iwe zvaramba wadzokazve wabereki baba ndizvo ndakati handidi kunzwa chimwe chinhu iwe ndiwe benzi mukwasha wangu akandiroorera izvozvo iwe mwana wangu ndiwe benzi wadzokerazve murume uyo akati okay iwewe nenyaya yekuti you have nowhere to go uri kumboenda uchidzoka inzwa mira ndipedze uri kuenda uchidzoka inini handichatodi nezvako ini ndogona kuenda kuna vabereki vangu ndondovaudza imwe story but handingavaudza kuti murume weka akatoti izvozvi kana uida kutoenda pack and go but ndinchiudza kuti wandipe mazano ekuti kana ndikazosvika pa ndanzwa kunzwisa kwandototi muziva kuti chii mama akatondiudza kuti inini hangu handichadi dzokera kumusha kwenyu saka zvandiri kuya ndichikuudzai izvika izvi ndikutoziva kuti haachatodi akutotsvaga zvimwe because anotokudza kuti iwe indauda kutoita move on nelife yangu iwe dzokera yoendawo kuhama dzako ndotovaudza unzi dzokera nekuti wakaroorwa ndopanosvika pakukutema ipapo kana kukubaya nebanga because hauna kwauri kumhanyira kwauri kufunga wacho kuti kwabereki kwauri kuti takadya pfuma dzokera murume kwauri kudzokera kuti aiwa I'm fed up enda kuvabereki wenyu saka tiri pakati nepakati tiri kukanga kwese senyama yenguruve nenyaya indinemu yekuroorwa saka rambai muri ipapo nokuti izvi zviri kuafekta vakawanda vasikana vekuzimbabwe vazhinji vari very very abusive relationships pane vanhu vari kutobatirwa mapanga pahuro vamwe vacho vari kutopota vatovurawa zvinoitika ndezvokuti sometimes a husband akabva kunochita anouya nerimwe vhiki anobva kumba achiti vamwe vacho vanhurume let me tell you zvimwe zvandakanotisa even vanhurume muri addicted kuzvinhu zvakaita segambling munogambla nyaya dzebhora hauwine gambling yakangotsikirwa kuti ulose chete addicted kukasino mobva nemari yanga iri yerenti mosvika kuya modyiwa kukasino modzoka mune short temper maakuvhundutsira vakadzi mukadzi wokubvunza kuti une girlfriend apa girlfriend yacho yabatwa because hauchina kukonzerwa mabata mapanga muchitorete vakadzi vana vazhinji vari kuliva in fear kune vamwe vanoita uvictim hwenhema kunyebera varume ndarogwa nemurume but vazhinji vari kutorarama kulife yokurohwa iyo itaichaiyo kwese UK kupi munova advise kuti kudii how do they get out varoda kuziva kuti wobuda sei I think iko zvino zvinonyaya kuti vanhu tadzidza takuonawo zvinoitika kune dzimwe nyika tichikompera life yedu kuroorana hakusi kutengana kana kuti kupinzana muslavery rudo rwasanganisa vanhu tu tese tinodanana we choose to be together saka kana taane dambudziko rapinda mukati memba let's sit down sezvo takaita musi wekutanga wanyora tsamba kana wafona kuti ndokudai ndikazoti mbomira tombofunga tikazodi uchiramba uchingondiwinga kusvika ndati ndada saka ngatigarei pasi totaura nyaya yedu zviri open kwete zvokuti ndikataura idea yangu kana kuti zvandiri kufunga iwe bva watoti sei wazodai kana kuti wazodai because uri nemurume no ngatitore nguva ndichiteererawo zvataurwa nemurume wangu ndoona kuti izvika izvi honestly zvaataura I think kana zviita kuti ndichinje ndite munhu ari right nekuti andipa idea ati ini zvandinoda pano zvakadai zviteerera ndoona kuti zvinoita here kuti ndizviteedzere kana zvisingaiti hazviita handimanikidzi iye ondipawo nguva ndomutaurira kuti zvakadai otorawo nguva otoona kuti zvinoita here kana maona zvese zvamataurirana muri 2 zvisiri kukuitirai move out siyanai muchiwa kana mine vana kana mine vana mukasiyana mune zvakanaka. Because you need
pakubuda ndo pari kuuraiwa vanhu. No. Anenge agara ane chaari kutowana kwauri chaari kukushandisa, because kana asisa kuda achienda achindokuhurira zvinotoreva isaini yekuti haachatokudi. Saka ukazonauya kumba uyo uchimudza kuti no, I think it's too much, ina hangu aimuva iye otigara. No, pane something murume umwe dzenguva murume anohura asachida mukadzi, but iyi weakness yekuti vanoti if I can't have you ndokuburaya, zviri nani ndikuburaya, no one can have you. Vanotya kuti ukangoona atokuintimidata zvekudaroka, udza mumwe munhu kuti ndo zviri kutoitika kumba, in case something happens uwe newitness. They need to come out of it, but varoda kuziva kuti vanoenda kusocial services here kana let's say nyika no ye kana uri kune dzimwe nyika sekuno kune inonzi helpline yevakadzi vari mudomestic violence kana domestic abuse. Unokola line wotsvaga help. Havangotange nekuti buda, vanokudaidza iwe nemurume wako ugara newe pasi wokupai counseling, marriage counselors nechi then iwewe because ndonenge uri mazviri, you speak out everything, the truth about your relationship, the truth about your marriage, then iwo from their own review and viewing and assessing want not no, this relationship is not working. But nekuti culture yedu yechiboy inenge ichiti gara nenda togara, but ukazowatsanangudzira kubva zvakabva tenga zvakatangira want kuziva kuti no, this is not working, why did you stay up to now, it's not this relationship is already broken. Yeah. Problem iripo ndekudai muUK nekune dzimwe nyika vanhu vari kuita bypass counseling. Munoziva kuti zvimwe zvinhu zvamunorambanirana mumarriage it's very important. Communication. Munoziva kuti mukaenda counseling vanhu vazhinji muri kurambana musina kumboita opportunity yekuita counseling. Unoziva kuti munorambanirana Colgate kuti imwe yasviniwa nepadumbu umwe asvina nekwainotangira. Kana kuti unoda yakanzi 24 hour Colgate, inoda yegreen iya yakanzi mint. Mwana asvina nenyaya yekutoti nenyaya yekutoti imwe nyaya ndoda kutaura ka from my own experience. Varume vekuZimbabwe hanguka honestly ndiregerere mune kamuka pride so kamamuri kanobhohwa, mune kapride kari uncivilized. Imunozviita muchingwa makangwara but hamuna kutongwara. Mune kapride kamuinako soka kasingatoite. You have to move on and muchikombeyawo zvamuri vanhu veZimbabwe, especially varume muchikombeyawo navamwe varume kune dzimwe nyika, because ndoda kutaura ndichipa reference, because ndikangoramba ndingoti varume veZimbabwe mofunga ndakakuvenga. Inini ndiri mai weZimbabwe, ndiri mudzimai wekuZimbabwe, baba ndeweZimbabwe, wana ndewekuZimbabwe. Saka ndoda kutaura from my own experience. Mune kapride kamuinako so kanosvota varume vekuZimbabwe. Undini uya wekutoti hamundi kunzwa chinhu chinyowani, ndiri mudzimai, zvinhu zviri kuchinja, tiri kugara kune dzimwe nyika, tiri kuona zvakasiyana siyana. Ndoyawo kumba ndoti baba zvakadai okay, ndonyatsotaura ndega nditaure, because ndikataura nechibhende munozofunga kuti kune especially marriage, about sex life, what is going on and everything, especially you young guys nevakadzi wenyu nezvese kune zvinoitika muupenyu marriage life zvekuti inini nemurume wangu tinogona takasina kuzviita, but zvinhu zvaakuzouyawo taapakati tagara tichiita zvatinozivawo zvizvizvo, then ndozoyaya kumbawo ndokuti ndeti pane zvandakaona zvakadai tadi tambozvita oramba akakutarisa kudai kuti chii ichocho kuti zvakadai vanhu mazoko. Pane movie yandakaona kana pane zvandakadzwa vanhu vachitaura ndo zviri kuitika zvakadai. Chinzwa manje zvinozoitika manje, oramba akakutarisa kuti iwe are you serious kuti zvinhu izvozvo ndo zvautondudza? I think it's okay, indakazvifarira dai tambozvitsva izvi zvechihure panamba handichoi kuzvinzwa izvozvo zvedu vane mahure zvinhu izvozvo zvinhu zvatisambobva takaita upenyu wakazvinzwa kupi zvinhu izvozvo ukatonzwa wanzi uri hure watodaro usina kurohwa ka, you are so lucky, because anotobata kutokudhinda kuti wakutonyengwa mupfungwa make wedhe kuti hure wakandozviona somewhere ratomera hausisina
valueness yako samai because atongofunza but to my surprise murume anobuda achienda kundotsvaga vanhu vemabhenji vanonzi mahure wembhawa anodi but inini kana ndauyawo ndozoda kumuti zvakati onzi zvinhu zvechihure why kapride kenyu varume kuzimbabwe it's so bad but matikwidza gumbezi rimwe chete. I'll tell you that is the opposite. Vamwe venyu munouya moti kuchechi kwanzi nhinga haidliwi, zvinodliwa nemasatanisti, kuzasi kwemukadzi hakudliwi, kune tsvina. Saka it's opposite. Musangofungidza vazimbabwe havasi vese vakadero. aiwa izvozvo zvese izvozvo mira ndimbokududze zvese izvozvo ka I think we are just repeating the same thing, we put it under the same blanket. It just needs communication between two. You talk about it. If you think if iwe kafunga wadzidza zvinhu zvinyowani okay ndipinzei pasituation ini ndopretenda kuita imimi. Look at me now. Ndini ndaudzidza something outside there. Ndinoziva murume wangu necharacter yake. This is how I would come to murume wangu nguva yebonde. Ndadzidza ine taira inonzi scissors yokuti munotanyangana makadai. This is what I would do. Ndosandauza kuti poor communication. Dedi nhasi kubasa ndandinomwa find a woman murungu, find a woman. Dedi nhasi zvandanzwa kubasa nemwe murungu. Shamwari yangu yayo Julia mumuziva chiko hanzi kune imwe style inodzisiza kuti ndati varungu ava zvokwadi scissors kwenu kwanoisa gumbo muchidoita gumbo renyu muchidoita gumbo renyu ipapo muri pambete muchidoita you can succeed in change. Munoda kuya makamisa kole mwati nhasi ndabona style pane imwe phone yatachiona kubasa ukandiudza kuti wanga uchiona phone kubasa ndakuzvibvunza kuti wanga uchiona nemanigerian, wanga uchiona nani, wanga uchiona nemurungu, waiona murume wojamuka. Poor communication. Use intelligence. Uya neideas zviri nice. Inga tinokumbira nhingi dzenyu muchiita kunyende nechitsotsona. This is communication. Learn how to communicate in a clever way. I think even that hanzvadzika even that idea yauri kutaura inongoda murume akazodzwa anoziva kuti ari open to new ideas. Kana aine musoro dhanda yedu yayo kuti haatorina anongoti zvezvi zvandaita zvimwe ega ndimbokudze chimwe uzoti kune varume vanongofunga kuti zvezvi zvaanoita mumba zvese zvaanoita it's okay. Iwe mukadzi hauna voice kana kuti umudze any advice kuti no this is not right, it's not good for me, it's good for you, because hauna kana dhore kutombotaura unotomutya kuti umuudze izvozvo. Saka iye anenge achingoita achingoita zviri kwaari. Saka iwe ukazongoya even ukati ndanzwa nakoni even ukati ndanzwa naMiriam, it still comes back to you. Haatozvide izvozvo because iye ndiye baba nenyaya yekuti this is what listen, before you marry anybody, that's why ukaona munhu achiroora munhu wasingagoni kuita nyaya naye for 30 minutes pafoni, you are making a big mistake. Rega kuroorwa nemunhu wasingatauri naye nonstop. Learn kuroorwa nemunhu your soulmate, munhu kuti unoti baby uziya hopedza ndarota. You can make think outside the box. Hopedza ndarota ndatochiita imwe style ivi handifuni kuti kune style yakadero. Iwona uchizati waiona pamwe wadoitwa nemukomana kubasa kwako, pamwe waitwa nesimba chako. Indao unoti ndarota ndakaisa gumbo so ingapinda here ndakadai gumbo naye ingapinda. Varume vekuzimbabwe vada kungwaririka ita senge wakapusa African men, ita senge wakapusa let me take you backwards. Saka communication iwe kana mirani bokudze zvimwe zvinhu ndibokudze zvimwe zvinhu. Do you think okay, I don't know age yevabereki vako kuti wakamira sei, but my parents my father wakafa zvavo but he was 70, my mother is 69 this year May. So because then I'm 44, so I said the same age, that's similar. So my mom, do you 59, think so do you think
iwewo sekuona kwako chaiko chaiko, do you think that generation, even my own generation pandakaroorwa inini, kana kuti let me start from this way. Wasikana tichikura kumusha, there was no any other thing yesex education yataidzidziswa beside kuendeswa kurukova. I think you know what I mean. That is that. Mira That's a ndipenze lie. that. That's a lie. No. Mira ndipenze. Okay. Say, don't say. Ndikukudza from my own experience. Don't say it's a lie. Iwe kana chiziva zvaunoziva ndo zvaunoziva. That is what we kana wakura zvezvo before like wakuma 9 10 ndo paundodzidziswa zvezvo zvekudhonza zvezvo usati wateera handiti kuita kuti Don't if sex. mira iwe uda kunzwa advice kwandiri handiti usanditi kunyepa because ndo zvandinoziva. Saka hakuna kwataizombondogara natete kana nambuya wachitiudza kuti kana uchirara pamubhedha unodai nemurume unodai. No way. There is no way. Aiwa, iwe ingoita kuti wakadzi wari pano wakuudze kuti ndekupi kwakadzidziswa zvekurara nevarume nevabereki wasati waroorwa. Ipapa waise malikes. No. Ukaenda kumachangani, ukaenda kuvaremba, muremba anodoziva kupepeta. Vamwe vacho vanotoiswa dzai rinopisa apa pakati pemakumbo. Parinenge rinopisa kudaiso. Iwawo machawa. KuZimbabwe taiwati machawa, but havasi vanhu vari originated kuZimbabwe kawanwa. No, aiwa, taiga mira ndikudzi indakakura muchitungisa. Saka machawa akazouya achigara kuN kuya kwaive necheche machawa iyoyo yainzi taiiti mamuslim ndokwaita zveizvo indakakura muM ndaidzidza kuseke 1 but ivo vaigara muN ndo maive nemachawa. Saka machawa aizoita maseremoni avo iwawo wachidirana raisi wachiita izvozvizvo zvanachinamwa nezvigure. Vanhu vezvigure ndo machawa ndochi ndo wataizvona ndo waitotitaurirawo stories, but in our as Mashona there is no way. Variko isitaikwira mumiti tichivahwa vachizivitiwa. Taifudza mombe katikwira mumiti mihute. Rudzi rupi iroro? Ndakudza ndikati vamwe vacho vechiremba vanodzidzisa asa ubudziwo wechiremba inanza ndambozvinzwa ina ndowaziva wangu wana wechiremba wacho naye kuti wechimalawi ka ndo machawa iwayo ndo machawa iwayo wechimalawi izvo. But isusu vanhu masista angu akadzidza apa kumapedza primary kwakamboya mwainzi Miss Pofe wechimalawi vachimbisa ndodorenga rimwe song yainzi aporitondondo imajumente hanzi wandipesena pachapondo something like that. I remember that. Aporitondondo marauna imajumente. I don't know hangu iwewe kana wakakura kuvarume kuti kune here chikoro chevarume chavanodzidziswa kunzi munozodai but kwakadzi zvinonakidza chikapa munochi overrate. Regai ndikudzidzisa sister, chikapa don't overrate because vanhu vanofunga chikapa chinonaka. Chimwe chikapa hachinaki, chimwe chikapa is not needed. Chikapa chinofanirwa kuva nerhythm. Saka dzimwe dzenguva munongozvinyepera pepeta munhu unopepeta munhu ane kadora ichibuda ichipinda ichibuda dzimwe nguva inenge ichipota yodzoka. Zvinongoenda nesaizi yemurume wacho zvekuti iye anonakirwa nei. Musafurirwa. Murume ngaakuudze, mukadzi ngaakuudze. Nasazondiuraya zvangu ini. Vamwe vachona havatomboridzi kupindwa zvinoenda mberi. Vamwe vacho vanoda kungoguma mazamu kudai kuguma chest yako nemazamu kana chest yako iri yeri zvinhu zvimwe zviri stupid. Saka ichokwadi hacho hanzvadzi. Rega ndikuudza hangu from my own experience. Ndakaroorwa ndisati tanyatsokura but ndakaroorwa ndati kurei because kwana munhu akuroorwa akura but not maningi. Saka ndaroorwa izvo zvekuti ndaive ndiri murima izvo zvekuti handitozivi zvimwe zvinhu but ndakukwanisa kudana nemurume ndabva ndakutoroorwa. I think it was just I don't even know. Saka ndazoenda manje ndandoperekwa zvinhu zvese zvaitwa wana tete wana mbuya waperekwa ndaperekwa kumusha kwemurume kuya
ndagara tiri mukicheni, vanhu vauya vakazotambira muroora zvezvi zvekuti vanhu vauya kumusha kwaridzwa ngoma kwaitwa chiichichi. Vanhu vakuenda vandorara nonga kuma1 kuma2, ini ndakagara paya, vanhu vese vabuda mumba, ndasara ini hamwene wangu tezvara, murume uya andawinga atondorara kare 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 kare, indangogara ndakufuga manje kuti ndichasimuka sei pano kuenda kundorara, ndinondorara vanhu vese vanofunga kuti ndikuenda kupi, ndodzave dziri pfungwa dzangu pana ndakagara ipapo. Abe ndakangogara nonga kana kuti handizo wangu kuti atezvara wangu waifungawo kuti chimuka pfungwa dzawo. Mwene wangu akangoti naimba inini kwamuchandorara, ndikati aiwa ndasanda kudaurara apa ndikunyazogaya kuti ndinyazozimuka ndoti mangwana ndobva ndatoenda atezvara wangu bva tongoziva kuti muroora wayo ndiwo ari kutoenda zvakaoma. Ndagara murume uya atuma kamwana katete kamusikana, kanzi zvanzi akauya abvatara mudzesvi kazvanzi sekuru chiuya murare mimaneta, ndikati ndichauya, ndobva adzokera ndagara nongaita satime akaonazve mai vazoti naimeni simukai muende mudare, ndikati aiwa mama ndichaenda, kanzi aiwa isi akutorara isu ndauda kuvhara imba yangu tiendai, nonga watozvoona kuti munhu ivo vakadofunga kuti ndaitotya nekunyara futi plus nekunyara pfungwa dzangu hamene zvaitoita. Iya Catherine oya auya azonzi zvikanzi anonga akangonzienda unomudhonza, ndobva andisimudza ruoko bva ndazonyara manje vamuna vanhu ndazosimuka ndaenda, ndikati mangwana ndasimuka ndaenda kumba kweya okay zvakaitika mangwana kuseni zika jongwe rarira, ndikatasa time ndikaona 4 o'clock ndikanyatsofunga futi ndikati masimuka ndakaita papa idzo dzadziri pfungwa dzichidikonesire ndiregerere zvako, ndikati 4 o'clock 4:30 ndikati ndakumuka zvikanzi nomuka uchienda kupuziko, ndikati ndakumuka ndakatonyazobvunza ndikati handidi zvokuonekwa nekuti ndabuda muno mumba mawakarara, zvikanzi unotoa here, ndikati aiwa nditoenda kutomuka, ndikagomuka ndamuka kwakati nzva pane mutsvairo ndikapawane zvezvekuti unomuka taura zvako, ndikabva ndamuka manje pane mutsvairo ndikapawane murima apa pane mbwa dziri dzingokura, ndikazoti pamwe magudzuru edzimba ndazondowana mutsvairo, ndikatanga kutsvaira ende yadzadza dzakakura tsvairo zvangu mbijana ndandisingade zvezvekuti vanhu vazive kuti ndapinda mumba umu ndabuda ndadi haiwa svika amwene wangu akazozvona kuti something wrong, ndobva wazondidaidza zvikanzi muroora munhu wakainga pano murume wako zvezvimwe zvese siyana nazvo saka hanzi bhalansa makomenti nakola owen ari kuti hanzi bhalansa makomenti nakola kuti zvinakidze, handisi zvati kole ndaverenga hanzi vakadzi key yemurume good communication build relationship nehama dzemurume. Zvinodhipenda nehama dzemurume dzacho, dzimwe nguva unopinda kufamily yemurume isina kutombobatana nehama dzake, vana vatete vachidonzi vanoroya nhingi, saka haungosviki kuti ndauda kutobhalansa find out kana murume akuroora futi anosvikorambwa nehama dzako zviri kwese. It's not about muroora anovenga hama dzemurume, no, isi mukwasha anogona kuvenga futi hama dzemukadzi to the extent yekutoti zvine kana hama yemukadzi inoya pamba kananga achiti handidi, saka zviri kwese kumukadzi kumurume, but you two have to communicate effectively. Mazimba panyaya yemazimba kuti mazimba weakness andakaona pamazimba tiri kukurigwa nedoro mazimba varume vechizimba hatidi kunyepera doro date long time kapride kari mamuri, hatidi kunyepera doro, musawande nedoro honestly please, it's not. munoziva kuti kwamana kuzimbabwe tine problem one, kumusha taiva nemadiets akasiyana siyana, ukadla beans handi unoziva unoburitsa mweya, ukadla murume akanokwira munhu adla beans akaburitsa mweya, otoda kuti musikana wese anokwira aburitse mweya, akasaburitsa mweya kwaye haunaki, ndoda kuti uburitse mweya zvakaita nei, hauzi kuburitsa mweya kwakaita anga aburitsa mweya nokuti angadla beans. Zvino akadla cabbage, tinoda kuita zvinhu tichikopeya nezvakamboitwa kana uchivinga mukadzi kana kuti uchiinda pabonde uri mukadzi uchiinda nomurume, go as a clean slate. Munhu uyu hautombomuzivi zvinomunakidza iwewe hako advice yaunopaka inini seadvice yandinopa hangu nekuona kwangu nekuzivawo zvimwe zvinhu. I think kuzimbabwe
honestly sex education should start kuvana vadiki vari kukura kuti wazive kuti zvakamira sei pawanozondosangana nevarume vavo kana vakadzi wavo maexpectance avo chii chavanosangana nacho. Inini hangu mafungiro angu mira inini hangu bamafungiro angu because no yatiri kuita ka tiri kubenefita isusu because inini I can have internet newe tichitaura but tiwana turi back mavillage kuya kusina internet tinongoswera tingoita izvozvo futi because hatina zvatiri kunzwa but inini hangu from mafungiro angu ka honestly vanodzidza pamombe nenyoka even mukaona zvimaliki zvimavhidhio zvavo zvinolika mumakomo kunana victoria yaingotiniwa vanongoona mhuka zvinoita tsoko ndambokubvunzazve age difference yekuti wana mama hanazopedza zvana mama nana baba wedu hani ndakanganwa kuzvipedzisa ndanda kukuti do you think age yamama wako namama wangu nababa wangu nababa wako madzibaba edu aive netime yekubvunzawo mama wangu kuti how do you feel zvaita here or you need some or zviri kuita here? Do you think they were having that time? Yes. But vava nerespect. I think so, yes. I don't think sekuru vangu ndofunga vaitoti nambuya zvazvo kuti hayo because ndaiona zvimwe zvavaizonotsenga vachidini chandingangoti handina sure kudya zasu I'm not sure kana vaizodya murima imo muya vaipedzera varumwa nezvinyavada pamiromo vachivata pasi but I'm not because from my own view because anga asingabvumidzi kuchera asati atunda mukadzi kukaucha kwedu mukadzi haavongi asati aguta wakaona kuti wachiuchira iwe wakaona kuti wachiuchira ndati wakaona kuti wachiuchira hamuzvidziti kune matembo ebonde no but iwe wakazvinzwa kupi iwewe ndoda kuti iwewe you have to say from experience wakazvinzwa wachiuchira papi isusu tairariswa nevakuru tichiridza ngono ini ndandiri stable ndine 3-4 years indorora ndakashama muromo ndamazina angu maombesa sometimes wadowanza kuti wavata handivati tingataure kusvika mangwana rega ndingotaura hangu mawedzi ekupedzisira especially kuvarume vezimbabwe ini ndinoona vakomana varume vezimbabwe remove that pride in you. Learn to communicate effectively with someone you love, either mukadzi wako or girlfriend. Munhu anodawo kunzwa mashoko anonakidza so zvoita manigerian sweetie lovely darling I don't know my yori those words they bring more connection but that pride yamina yavarume vezimbabwe that pride please hanzvadzi nevana vedu vakomana nanani wadzidzise remove the pride you have, you Zimbabwe men. Don't think zvamunofarira murina moyo muchena here mabhegi akazara no ndine vana pa ndine vana saka kana takuenda kumusha munhu anongobata bhegi rake saka akatozara ipapapa mabhegi no mabhegi kana taakutongoenda rwendo munhu anotongobata bhegi rake totobuda ambuya vaitenda vana mbuya vedu kutotenda nemutupo chako kana bonde ranaka handiti musazvifurira musajaja mazimbabwenzi ose but majority ukarara 1 million now you can judge unogona kufamba uchifunga kuti hakuna makudo iwe waenda kunogara tsoko ugofamba uchifunga kuti hakuna tsoko iwe waenda kuno varume kuzimbabwe variko vanogona bonde chaizvo kune vamwe apa vakazotanga kuadvertisa kavarume vavo munozovatorera saka vanongoseka zvavati uyamtiri live ipapo varume kuzimbabwe vanogona
tongogara nezvatinozi tongogara nezvatinazvo tongogara nezvatinazvo because ndo zvatakadzidza akadzidzawo new technology and modern way ngawagara aone mamodern way awo iwayo. Ini hangu handifi ndakajaja muZimbabwe nekuti muZimbabwe haana magaro kana kuti muZimbabwe haana matinji malawe ine matinji zvinongoenda nokuti wasangana neupi ende handisifi ndakajaja because munhu wemurume ndiwe iwe nyakunakirwa ndonotaura bamwana nhingi yenyu ihobvusa ndimirei ndimbotota kana musingadi ndoisa hangu majarini ndonotora majarini kana muchitadza kunditotesa zvamunesa ndotora cooking oil yevana Mazimbabwe men are best. They are best, whatever they are best. But they have that pride. That is the only thing I don't want about them. They are the best. I will never move away from Zimbabwe. They are best. But the pride in them. Huh? No. One akakuroora iye saka statistics yakaita kupi no the pride haiona statistics. Pride haisi pakuroorwa but kuona munhu family vana kugara ndapeka zvo zvakamecha ndine pride. No. It's not about that. For you, no. For you, it's totally different because you speak out and you say things that. Ndogona kunga ndichiona zvangu mashows angu ndisingada hangu kukomenda but ndichingoteerera ndinoona kuti this is a very good point. Iri kuitwa especially nemunhu wemurume and for that matter munhu anobva kuZimbabwe. So for you, I big you up. But iwe unotozviziva nyange ukada kuwanza kune kuti ndatiwarumeka aiwa mira ndikupedzere iwe unotogona kuzviramba hako because uri murume but among your friends among your family unotoziva kuti no munhu uyu murume uyu haasi ball. I think akaramba akaita inzwa mira ndipedze akaramba akadaika anogona kutoita issue mumarriage yake kana kuti murelationship yake ari muzimba unotozviona. Saka wakaita sezvauri izvozvizvi wakabvuma kudzidza nekuchinjawo a little ngotena a little 10 Zimbabweans are best. But it doesn't mean unogona kugona physically. Vanhu vanofunga kuti marriage ikaparara iparadzwa nebonde ndo pamunoita mamistake. No. Rinodoparadza marriage. No. My statement is not about bonde. It's about everyday life. Pride. It's not about bonde. Bonde is about let's forget about bonde. Let's forget about bonde. Chingotaura ordinary life. Munofanira kusiya kamwe pride inoita kupi mota here mota dzavanofamba nadzo chiko pride ndonazo pride kamwe kahunu so kakangori mawari I don't know honestly munofanira kungokatsvagawo mukaone among you guys. It's not about bonde. Inini chandinokanganisa pamazimbabwe mazimbabwe men haana kupusa. Ndakagara ndichikudza ndikati imi munoda kuti woenda kuMuzimbabwe men oti andiri kuzviona kuti uri kuwasupport ndinomusapota because havana kupusa. Imi munoda kuti ndiisewo Brazilian mumusoro unenge uri we2p musoro we2p ndonoisa 100 pounds pamusoro we2p. Mazimbabwe ndava Nigeria rinouya rikupa 1000 richidza kuti uri worth $1 naZimbabwe haridi kudzvara pambesa isinga. Zimbabwe wear things up. Alright. Why Nigerian ichikupa 1000? Because mari yavo haivarwadzi. Vazhinji vacho vane madhiri ari clever havashande zvazvinoita zvokuenda. Munoziva kuti ambuya ndikanoshanda mushando wandinoita ndichinetswa nemaclients achimbouya kwandiri kuoffice kwangu ondiudza nonsense okoita racism ndodzoka kumba ndatambira amwe ndatambira 40 pounds a day per hour in my own hours. Ndatambira 69 pounds a day kana 80 pounds a day. Ndoya kumba musikana uyo nditengerewo Louis Vuitton kumba kwacho
zvaanondiitira zvacho hazvisi wete kana $10 haana something in return. Ko iwewe Haatongomupa iye ko iwewe pachake hake. izvozvo wakambomudirei first place asingageze? Hagoni kusuka ndiro mumba makazara uchapa. Handiinveste Gucci, handitengere munhu Gucci kana akadero. Munhu you need kubvalua zvinhu. Saka mamwe maZimbabwe anobva ini ndinoona problem iri padoro zvokuti makusenseni uchingomuka utotanga kubvunda kana usati wamwa doro utanga kubvunda kuti utanga doro harina kuipa but I think taakumwiwa nedoro. Kune mamaprofessions vanhu vanhu vakuriabhusa vakadoro vanhu vakuabhusa wawa kubhawa chako chako unonyatsoona mazimba take clouds harichasungikiri rasungwa negavi kuno munhu achingorova doro achirova doro chete. zvakaoma. Kana Thank vachida you kuita so much meeting Leon. manhamo vanomwa doro. Okay, So all right. doro ndorando even vakadzi vajoina as well. Kune vakadzi vatova maalcoholic as well, vanotobvunda wakadzi wezimbabwe wakutonwa kudarika vana baba wavo, you know that? Yes, ndo zvega zvandokona pamaZimbabwe. We are very educated, we are very lovely. Wakutonwa kudarika vabereki vavo. We are very maZimbabwe vane good body, even varume vacho vane good body. Asi we don't exercise, we don't look after our bodies. No, mukadzi weZimbabwe, mukadzi ane macaves. Akangoita masit ups mukadzi akangofamba kuda kukwira mota. Vakatenga mota maZimbabwe anodhiraivha kuenda pagym 100 meters. Kudhiraivha 100 meters unopaka pagym. Hachadi kuexercise. Exercise. Vanhu vari kuita madiabetes and all this stuff, mastroke, machi zvimwe zva. I'm not saying munhu aita stroke, but some of the eating right now izvo ndiri kumwa zvimaswiti handina zvangu zvimaswiti zvangu ende ndadya chipudding chachakazara chapera zvese zvine pandinozoti ishuga yega yega. apa tinoda kuroora vakadzi vari 15 years young. Unoda pavanoti 40 years old takumasiku haichamiri kana kumira haichamiri, tohurigwa touraya nemapanga. Zviri nanotoroora hako vari older than us kana vari less because hatisi fit. If you're not fit guys, uri 40 thank you so much ambuya. So guys, tachitaura nyaya yegrieving. Saka please kana pana munhu akafirwa wamunoziva wamava muchitaura naye before afirwa, go reach out to those people, follow them up. Mamuka sei kuri right here? I don't know, takambiga takampa mari yagofandi yakatoita mofunga that's the end. Vanhu vari kufa mudzimba nestress umu. Vamwe vacho vakato, if you sit down with them anotokuudza kuti iwe ndakapota ndatozviuraya. Munhu anotaura kuti we need to reach out to those people, tell them, ask them, are you okay? Owen unogara uchindibvunza kuti ndine mukadzi here? Very soon Owen, trust me. Unaye here mukadzi waunoda kundipa? Owen ndo mwana mukadzi akanaka waroda kundipa. Unogara uchi Owen une shungudzo kuti ndiite mukadzi andini? Pindura pazasapa. Mubvunzo uyu wawake 200. Owen uchi iwane mukadzi here? I'm adding Sister Zest. Accepting. Irutora time kueda. So guys, vanhu vari kufirwa, mova neglecta, mova siya mungwati vapora. Kufirwa kwakaita senge mawaves. Mawaves anouya achidaiwo 1 rimwe ziwave rouya pamusoro 1 chidaso. Saka munofunga kuti munhu anotoda kuona choice yako. Oye ndoda kuona choice yemudzimai wangu. Mira handina chakutsvakira. Oye vakadzi vaunoda chaivo chavanonetsa. Vakadzi vekuZimbabwe vane problem. Vaunenge uchida vachona vanenge vachikuona usiri type yako iwe. Kana kuti vanoacta zvisiri zvetype yako. So
kuti ubalance mukadzi ane malooks nebehavior zviri kuramba, kuti wane mukadzi ane malooks zvese negood behavior zviri kuramba. Same applies to us guys, kuti wane murume anoenda kubasa asingazo, vanoenda kubasa vacho mwadoro too much, vomuka vakadhakwa zvokushaya energy, kana vasingashandi vachona varigara kumba havadi kushanda. If you know what I mean. Takaita senge izvo zvakangokushiwa zvikapindana kudai so ndo problem yemazimbabwe. Ndingangoti maafricans hatina kumbonyasiyana nezvinoita vamwe. The only difference with manigerian vane a way of making money nechitotsi kana vachikwanisa, pavanhu vanokwanisa, but some of them work very hard. So ndatry kuedha sister Zesta mbanje ndozama kuedha foni yenyu handizi kushandisa wifi here kana otherwise tafara stere kutaura nevanhu and mazvinzi rambo yachitaura kuti mazimbabwe dhanzi guy pride. Testa kuti topic irambe yakangofokasa kune zvatachitaura nezvokuti munoona zviri kuitika kumhuri yekwafiwa vanhu vese vandima varadzika munhu mapedza. Follow them up. Makadii mamtukudzi, makadii mamuka sei. You need to follow up after a few weeks, months after, timucheka kuti is she okay, because vanhu vanofunga kuti kana mangoita gofund munhu akavigwa zvavharana. It's a long journey to recover. It's like having an amputation. Divorce nezvinhu zvakaita senge kufirwa zviri worse than an amputation. Amputation unosara uri mupenyu, but shumba ikabuya uchakwanisa kuitiza, and inorwadza amputation. So divorce is also like an amputation. You need follow up, rehabilitation, but it's one of crutches. Chipoa crutches okufambisa kusvika wagona kana waamputate pano waamputate chidya kusvika wawana danda raunokwanisa kufamba naro. Ndo zvakaita kufirwa. Munhu afirwa kunonzi afirwa hatariswe kumeso. Sometimes have to look them in the eye. I understand your feelings, I understand wafirwa neniwo kana wakambofirwa chimutsanangura pakafa ningo kwangu, build them up and give them confidence that there is life after. Kune ndanoda kuedha vamwe vanhu panapa but vari kuramba kuedha. Muchazozvinzwira mega kuti it's quite possible kuti munhu mukuru chaiche ari kuma 39 ade kuzviuraya nokuti afirwa. Unokwanisa kunzwa mumwe munhu ari 40 years old achiti ava nherera. Wakaenda nherera rini? Ndakashaikirwa last week. Iye munhu ane 39 years. Zvinoenda nebondi yavanenge vanayo nemubereki wake amushaikira. Vamwe vanhu vabereki they are rocks kwavari like this. And pakafa mubereki munhu mukuru chaicha ane vana anokwanisa kusvika pakuda kuzviuraya. I'm so sorry kuti ndatadza kuedha vanhu. I've been trying to add Sister Zesta pavachatsanangura. But guys, ngatipotei tichita zvinhu zvinoconstructive, tirege kutukana, tiite matopics akaita saya ekuti dzimwe nguva munhu achingopfurwa anongokaruka angoiklika odzidza zvakawanda. Rufu gunowanikwa nemunhu wese, tese takadai tichatombofirwa chete, hakuna kana tikasafirwa tisu tichafa. So we need to know as much as we cannot prepare for this, we need just to accept kuti Sister Zesta zviri kuramba kuedha kuti gore razvinotiwana. We can try, but you can't prepare for death. Hakuna chinonzi prepare for death, because vamwe vanofirwa nefamily yese ine car accident. Paripo pandinoona mufamily chidzi yafa vana 4, yafa vanhu 5. Enochatsona kuti vakomana kamunhu uyu, God please, I don't wish this even on paenemy yangu, because one time wonzi yadzipurwa family. Pakaipa. So let's support people vanenge vafirwa, follow them up, vachasupport wamangwana. Tichivasupport right now, vachasupport wamangwana. Vamwe venyu munohelpa zvikuru senge macelebrity, vafa celebrity. But kune vamwe vanhu vari kufirwa paneighbors yenyu amuri kuignore, vachiisa chimucheka chitsvuku, vachingongana vanhu 4 pasina kana porridge. Pakafa celebrity moenda munobuda paTV, but maneighbor yenyu, you are as rich as your poorest neighbor. Sumwe ndaraunga ifarira, you are as rich as your poorest neighbor. Ukarega kusapota neighbor yako ine call ichionda nezhara, ndiyo chaiviga. Because ikafira paruware guri pedo nekuba kwenyu, nyika yese ichanhuwa. You will be forced to bury that neighbor.
ichiitira tsvina chero payada ndiwo chafa necholera. It doesn't matter kuti iwo netoilet kana neighbor yako isina toilet, help that neighbor to build a toilet. What am I trying to say? Ndiriuzama kuti neighbor yako kana ichifirwa ichiita stress, support them, because stress iyo ichapedzisira yaspila yauya mumba mako, inodowana way yokuuya mumba mako. So ngatibetseranai tizive kuti rufu hakupreparwi, kwakafanana nemawaves. Kunouya wave ridiki wofana can stand, kwaya rimwe ziwaves hombe bvubu wadonhedzwa nesame thing. Rufu igoko kungorangara kuti mai vako vakasheka wobva wadodonha. You need someone to raise you up and make sure hauna kudonha wakadai next wave inopinda munhu dzako. So let's support each other. Topic inombozodhaivheta ichipedzera yaenda but mazvinzwirawo zvotaura nasister vambofona vataura nyaya dzekuti culture. Handisi kuti hatirambei tsika dzedu but ngatibhalansei. Zvakafanana nokuti kana munhu ane diabetes, taizvinyora kuesa yenursing, kana munhu ane pandakamboizamaita nesi, kana munhu ane diabetes iye ari muslim, iri nguva yeramadan yokuti akafasta. Diabetes haide kuti fast. Diabetes you have to eat, you need to balance things up. Chiri important pari zvino diabetes here kana kuti iramadan kana kuti zvese zviri important. You need to learn to balance things up kuti okay, I'm fasting but ndikarega ndazofa, I can get worse. Those let's learn guys kubetserana neku follow up. Just because wapamunhu finance dzokuti kwafiwa, it's not enough. Thank you guys, have a good night.